Z plus rega tivape kisi. Z plus Z ndeiyo. plus. Ah. Handipo. Tamanga pa Z plus akanyemba. Yeah. Tani. Uri bwino? Ah, wabwera. Ndabwera. Paka paka. Ndapitira. Mudhara wako anzi chinonzi chii Manduwe? Ndiani? Alec. Eh, Eh, pane hanzi pane chinonzi Manduwe. Manduwe. Chinyowani. Eh. Cha Alec Macheso. Alec. Baba Shero. Baba Shero. Eh, chinadzina kuti Manduwe so. Manduwe. Anzi chisinguru. Oh. Eh. Chakatobuda. Ari ari kutoga achitochi achipefoma ka. Kuti haakwanisi ri kuchilauncha musi wa 31 July. Kuti kudaro pa birthday. Aiwa ndipo pane Cheso Power Festival. Festival, eh. Eh, Cheso Power Festival. Saka 31st July. Saka kuti Alec akagadzirira kasinguru ikako kuti azokaloncha ipapo. Ndofunga kudaro ene. Anzi Ndofunga kudaro. Manduwe waita sei? Manduwe. Akanakirwa nemutoko. Kungoenda kwamutoko basi wabwerera akati ah Manduwe. Eh. Eh. Baba Shero. Baba Shero. Wakambochinzwa here? Chingungu chacho. Ndakachinzwa. Oh, chiri sei? Babatirwa waya ipapo Kanyemba. No. Bora no. Takagara takaona. Yes. Eh, atasekura ani? Tapiwa, Tadiwa, eh, Tadiwa, Tapiwa kumweko. Alec Anonzi aneko. Vazukuru. Vazukuru maisha Hanzi ndiwe unogara uriko. Ndiwe unogara uriko. Tinobvunza ka Mr. Sheffield. Mr. Sheffield. Eh, eh, Vanonzi sekuru vani. Anonzi sekuru vani Alec Macheso. All right. Eh? Saka ndepi yako? Zvakarongeka. Ndinokuona. Zvakarongeka. Kudaro. Asi wapadhuze kwenda unaona Victor. Ndinokublinga. Wapadhuze kwenda kaona Victor. Eh? Haakana. Haakana. Na madzibaba Chipaga ka? Eh. Kuita Madzibaba Owen. Eka. Madzibaba Owen ndiwakupasiwa kamiliyoni. Wakosiwa. anonzi go and see Chipaga. Eh. Kana kuti Victor. Kana kuti ani? Ndiwawiri. Awiri. Saka unenge uchitodziwa kakutoka kuti ah, go and see madzibaba Chipaga. Zvataka apa. Kana. Macheso araenda akapasiwa ikuru. Ah, kana. Anombonzi Victor. Kwachipaga. Macheso. Wadaita accident. Ndiye Chipaga kani. Tungonomono. Natumakombiri tungonomono. Ukanzi Victor. Ukanzi Victor, Eh, apa sekuru. makuru. Eh, Namashene. Manyinji so. Ndine chikumbiro. Asi uri kuona kuchokera apa pa High Glen. Ndi High Glen ka. Ndi High Glen road ka. Inchokera ku Glenora. Wiri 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 wiri. Handiti ka. High Glen. Roundabout inoenda kuBudiriro. Kubva ipapo tichienda Budiriro 5. aiwa tiri kuenda Kwa current. kuKwadzana. Kuenda Kuwadzana. Kuwadzana tinobva tafura Flyover. neflyover. Uda kudarika road yekuMufakose. Kusvika ipapo. Kusvika ipapo. Paziva, eh. Pari kuda urgent attention. Wati kubva paroundabout chete rekanyemba uri kutotangira kubva panoperera Trabablas. Okay. Kwaifirizi. Glenora. Glenora. Pari kuperera Trabablas. Nayo. Oti nayo road iyo. Eh. Kuenda unosvika pauri kutaura ipapo marobots aLighton. Alighton. Yes. Uchienda kuMufakose. Ndizvozvo. Ufuna kuyambira pafupi. Nokuti you're right. Meya Jacob Mafume. Worship. Hayi ndiyadzikwe. Tapinda mu NDS 2. NDS 2 ndo ine road rehabilitation phase 2. Saka pa phase 2 NDS 2 iri kutaura zvekusimudzirwa kweraramo yevanhu. Iri kutaurawo zvakare pakutariswa kwechii kwemugwagwa. Infrastructure. Ukafuna kunyangara kana muindastry Muindastry. Ah, marodzi ada kugadzira. Site. Site. Andikuona paKelvin Corner. Road iyo iya ichipinda nayo. Road dzese dziri paGranite side. Ndoda kugadzirisa. Kuda urgent attention. Urgent attention. Plus iyi njira iyi kubva paWeval Pana Seke Road. Uri kuiona kana Ndaiona. Ndiyo kaipinda namusalingdale. Kwenda kapata kuponi. apo pachinzouka Pachinzouka. paHoughton Park. Houghton Park. Ifuna kukonzesesa. Saka NDS 2 ne road rehabilitation phase 2 idzo dzedzo dzauya at least dziri kufambidzana dzakaita sei Hoche koche. Upenyu wavanhu kuti simusiriwa infrastructure ichikonzesewa. Ndoparikupinda ndoda road. Ndoda road. Ndakaona kairi kusotwa. Ndoda ndoda. Iri kusotwa. Kusvika pakamutsendzere. Kusvika pakamutsendzere. Inofanira kuenda unosvika paMukumbura. Mukumbura. Border post. Paka paka kuChimbuwe. Rekasiya kwese kuoneka musha. Taona muri sei? Mutauni makanaka. Vakachera gomba pana Mugero, pana Fidel Castro. Fidel Castro. Uchibva pane chiplaki chaFidel Castro. Paroundabout ka. Uchiuya kunoku, kana kuti uchibva kunoku paservice station paya paya, vakachera ipapo. Please, vakachera ngavaindonoita sei? Kunovhara. Pachita bumpu kanyaya. Ah, manje so inguva takati kana pamachera muchigadzirisa, musazokanganwa kuita sei? Kuvhara. Kuvhara. Not kuvhara nedhaga, but kutira. Kutira. But kana mbiru dzenyika dzichiiswa, nga panenge pachicherwa, pachiita sei. Ndizvozvo, asi gadzirisai munyatsokupedza zvakanaka. Pende vari kushandisa pamarobot. Marobots. Robot, marobots aiswa mutaundi muka umu, dhiraivha wakanya kuchiziva zvauri kuita, nokuti makada kumhanya asiyana nemarobots ekuti maingonotunga. Robot dzorofa. Right. Utisiya sadza. Robot racho rinenge riri padenga chipila. Chipila. Chakatenderedzwa. Zvino imi makada kuti handopinda red robot, yozonokatwa. Especially maFridays, vatyairi mafarisiro avanenge vakaita mudhorobha. Saka kuti shoko rakasvika nekuti zvitima zviri kufamba. Oh. Rakasvika. Oh. Munhu wese anenge ari pachimuti. National Railways of Zimbabwe, isai infrastructure. Mainjiniya, endai munoisa zvikwangwani. Zvikwangwani. Munyore pasi kuti kotsameswa. Ewe, stop saying. Urikuona njira yekutsvaka kutandima here? Kuika mabreaks uriyaona. Asi mangu masangana. Ndiri kufamba. Tsinga kumarondeke, ndikatambakira ganyoka. Apo chiri kuuya. Iwe.